ndinobatsirwa ndokumbira pamusoro pababa zita ndinoitwa tinotenda Joe. Ndokumbira rubatsiro pamusoro pemusha wandakaberekwa kuna baba. Ndakati kuchechi form 1 neform 2. Baba vakanzi fambai matwina mugadzise nhau dzitwa nemwana kuitira kuti musha wako uzomira zvakanaka. Zvadaro ndakapedza form 4 ndobva ndaenda kubasa. 2016 ndobva ndarura mukadzi wekutanga. Ndarura mukadzi wekutanga akasvika pakuite 2 years 3 months ndobva aenda kumba wanga asina mwana. Pandaya 2020 ndobva ndatora mukadzi wechi2 ndobva aita futi 2 years 1 month ndobva aenda asina mwana. Saka ndakazoendawo kuna baba ndikati baba honai ndikukumbirawo kuti muri kuzvionawo sei musha wangu. Ndikati nababa ndikuzviona. Ndikati ndaikumbirawo kuti mundibatsirewo. Maybe ina handina kwandoziva kwamungakwanisa kundibatsira kuti ndivhoti chii dambudziko ranetsa. Baba vakati ina handichafambi kun'anga, handifambi kuzviprofita, handifambi even kune chechi ipi, ndinopfugama ndonamata. Ndikati zvakanaka ibaba. Ndobva ndabuda mhinduro dzavo ndakazozwisisa kuti baba waramba. Ndakaenda kuna mbuya akabereka mhari kuna mbuya akabereka baba. Ndasvikako ndakangotsanangura nyaya yangu ndikati ndozviripo wana gogo. Ndaikumbirawo kuti muuye munzwisisewo dambudziko rangu kuna baba namhari kuna baba tinokwanisa kundibatsirawo gore kuti musha wangu uri kufa. Zvadaro vakauya tobva vatitsiura pati vakati imi muchiwirirana igarai pamwe chete. Saka ipapo mhai vakabva vahapira nyaya ndobva vatoti mwana andikuma rezitora 100 years uye nayo tiende kwamambo tiende kubadza bhozi mwana andikuma. Ndikati kana mava kuti uroenda kubadza nemi mama handina kuti kuma asi ndikukumbira kuti mundibatsire padambudziko rangu. Zvadaro ndakatora mukadzi wechi3 ndatora mudzimai wechi3 ndakaenda zvinhu zvakare kuna baba. Ndakatanga ndamboenda kuna nasekuru. Vanasekuru vakati ndokuda kwazvo isusu hatigoni kuti tiwirirane titsiurane nababa wako namhai wako bhozi takabva kare tichiwatsiura kuti gadzisai dambudziko. Vakaramba. Uye vechechi vakambouya vabva vada kuti varigadzirise. Baba namhai vakati isusu hatizvigoni. Even kuchechi vaikusimbwa chitaurwa kuti gadzisai dambudziko vaibva vasingabva vati hatizvigoni, hatikwanisi kuteerera matambudziko ake. Saka ndaisaziva kuti vane pfungwa yekuti zvaangakuita zvegoridhe kutenga goridhe hanzi mai vachiti ndaprofita kuti mwana ane mafuta anawo euromba ndoari kuziva. Zvadaro mukadzi wechi3 uya ndobva ndaenda futi kechi3 kuma ndati baba honai ndodambudziko randinaro izve ndaane 3 months handina bonde nemudzimai. Ndikada kuti ndiwate nemudzimai ndinorwadziwa musana ndobva ndatongodzika ndogara hangu pasi. Saka baba vakabva vabuda ndobva vati mai ndobva vati daidzai mwana baba munini wacho. Sinzi vanasekuru vangu vamboramba kuite kuitsika pandakadaidza kuti zvakunetsa kuti mama wako nababa kuti vatsive. Wadaidza vana baba munini vakati baba vakati ngatifambe wanin'ina wangu ndizwe chanetsa mwana kana paine zvandakaita ini kana pane zvabatwa pamusha wangu then togadzirisa. Takabuda ndobva tanorara kwagogo ndokwakuna vamwe vana baba munini bhozi baba akadaidza baba munini 1 nagogo wana baba munini 2 nagogo akabereka baba. Zvadaro takarara kwagogo. Tarara kwagogo takabuda tikaenda kuchisuko kwazuva. Tasvika kuchisuko kwazuva zuva akati mauya ndaona muri sese mukukumana kumana. Baba ndaona ndiri mukuru asi fesi yenyu masiyakuru. Aibva atanga kutsanangura nhau yake akati mumusha menyu ndoma ndaona muri kumbira pamoto uye ndo muri kuerenga zvikamu. Ndambokuisai kuna nababa wenyu ndakubvisai ndakuisai kuvanhu. Asi zvoda kuti zvigadziriswe mumusha menyu. Kana zvaigona ndaiuya kuti ndigadzirise. Handina kuziva kuti mama wangu asvika kuti wapindure kuti chii. Saka ipapo kwakanzi mese wanin'ina muri kufamba muchibata mukoma wenyu uye nemwana wenyu. Pane nhau yakada kutaurika yekunzi ndinokwanisa here kuuya kuti ndigadzise nhau dzenyu. Ndakabvunza baba ndikati baba zvinogona here sinzi baba airamba kuti handidi kuchiprofita handidi kun'anga handidi kune imwe chechi. Baba akatanga kuramba. Muprofita akati zveshuwa baba anoramba. Tabva ipapo takaenda pechi2 ndobva patsanangurwa zvikanzi mwana ndiri kuona pane mhepo yemunhu akafa iri kuteera kubasa kwako pechi. Asi uno here mukadzi akaenda ine mwana uye une mwana musango here. Ndikati kwete. Zvikanzi baba namhai gadzirisai nhau iyi. Uye taigadzisa ndinogona kuigadzira panapa then todisconnect zvakaitwa pamwana uyu. Aibva ati asi bva aguma akadaro ndobva ati chiendai kwambuya Thangwena kana kwamai vamwe madha vacho ndavakangana. Tasvika kwambuya Thangwena vakamboda kuti rasikire ndobva wabvunza kuti ndianani mwana arorwara. Tabva ipapo ndobva wabvunza kuti ndianani mwana anovhumuka usiku hapana akadai. Ndakamboda kuti ndibvunze kuti ndiani ko kana ndichimuziva ndobva ndangoramba hangu ndakanyarara ndikati arega ndinzwa. Aibva ati baba
ndiri kuona muri kunongedzwa kunzi makaromba. Mama ndobva watonongedza wakati zveshuwa ndiye ari kunongedza kunzi akaromba. Saka toda kuti tione mushonga wacho. Wamwe wese ndobva wati maiguru mamhanyira chii, mamhanyira mweya. Ndobva atsvaga mweya wake ndobva ati zveshuwa pane zvakaitwa zvamakabata, munombobata kana mafuta ere kana chii. Sinzi baba anga ambokutodza hamuna kuona munhu akafa ega ere muchiriga kutaura. Baba akatati zvikanzi kana muda kuti tigadzirise togadzirisa kuti muri ito zvakanaka. Mukomana wekuti tigadzise nhau dzake pakuda 15 then kumba kwenyu togadzisa ne70 years. Asi munenge makunotsetsa muti kumawirira nekumabhazuva. Baba akaramba akanzi munochitsanya kuti tizvigadzise kuti muri igarewo zvakanaka tiitewo mhuri dzake. Baba akaramba akati chitendero changu chakangoda achibva kuti nditsanye. Takabva ipapo takaenda pechi3 zvikanzi baba ndiri kukumbira kuti mugadzise muite semunobika doro muchenese mumusha kuti muriwo ito zviri nani. Takadzokera kumba saizvozvo. Tadzoka kumba takanzi tichiende futi kwazuva sekuti ini ndangati zuva ngauya atibatsire. Baba anga azongoma kuti saka vese ngavauya wabatsire umwe nomwe akati chake kuti ndichenese. Saka dapo takaenda kwazuva kwake. Zveshuwa takasvika pazuva tobva tamuona ari pachisuku ari kubva mukasikuta kake. Wana baba ndinobva wataura naye zvikanzi uyai mese tobva taenda tese papa zuva akabva aramba. Saka kuramba kwakaita zuva akangoti pandanongedza ndaida muine mufundisi wamambo kana wasabhu. Saka mama wakaita semunhu arikuda kutaura nendini ipapo tobva tatobuda ndobva taenda takadaenda kuti pechi2 taenzaniswa nana baba munini kuti yo achienda unotora baba kumba then moenda kuchisuku motora monotora zuva muina baba munini anga ari chechi. Mama wakamufumukira kundichingura webva wati baba ati usauye nekumba hande tinosangana mberi. Saka ini ndakatofamba ndine pfungwa dzekuti baba andiri kudhara kuna baba munini. Ndafamba handina kuziva kuti baba atori kumashure. Patakasangana na baba takasangana about 200 meters paona ndandasangana nawo ari bauchechi. Kusvika ndobva ndateera kuenda kubuda kuchisuka nakuona vanhu. Ndatodzokera kumba. Ndadzoka kumba tobva tagara baba wakabva wauya kwagodo tobva tataura mafambiro ataita. Zvikanzi nababa inini ndakuenda kwamambo Mandela. Ndobva wadzika kwamambo Mandela. Ndobva ndatumirwa tsamba ndobva ndateera ndasvika ikoko zvikanzi baba wangu waripota vachiti mwana andipuma. Changamire wakabvunza ndati Changamire inini handina kupuma baba. Kukumbira kwandiri kuita kuna baba kuti timbonzwawo chanetsa kuti musha wangu umirewo zvakanaka. Baba akati ndamupuma. Saka ndakabva ndatsanangura dambudziko rangu izvezvi ndine nguva handisi kukwanisa kuvata nemukadzi. Changamira wakati director pawakati chiendai munogadzisa dambudziko remwana webaba. Kana masvika ikoko munondifonera motaura kuti mafambiro azvaita. Kana zvaramba munotiuya after 2 months ndine zvimwe zvandinogona kuita. Zvadaro takaenda tasvika tisati tasvika mama wangu nawakati baba atino baba api ndine zita rimwe rekuti Peter nderasekuru ava muchikadzi. Aibva kuti baba api mwana ndakakutaurira Peter kuti muzonditarise zuva akanditarisa paumwe acharamba kuuya pamba pavo. Mhuri yese yanga iripona nababa nini. Tibva tasvika takadirectwa Tusa ndobva atanga kutaura nhorombo yake. Akasvika pakubvunza vabereki vangu kuti dambudziko iri hamuriziva here hamusana mamurinzwa. Vakati zveshuwa takamborinzwa. Ndobva atanga kubata nyaya dzake Peter zvikanzi pariya 50 years sezvo mauya muri ezefamily. Baba ndobva wabvisa 10 wakati hauna imwe mari ere baba handina kana mari basa rakapera. Vanzi alright. Ndobva ndangobatsirwa nemushonga ndakabatsirwa zvikanzi munochitsvaga $200 neimwe mari inodzoka. Takasvika kumba baba ndobva wati inini mari handikwanisi kuiwana ese chindibatsirawo. Ndakabudawo nenda kune basa. Kuda kuti nditsvage mari kubasa rakaramba ndobva rapera. Kuda kuti ndiendewo kuchibhedhlera ndakudzokera mapurisa. Ndodzokera kumba ndobva ndavaudza baba mari ndashayiwa. Asi ndichambozama kutsvaga mari icho kuti pamwe ndingakwanisa kuwanawo pandawana kuti ndibatsire. Baba akati zvakanaka. Ndashayisisa ndobva ndadzokera futi musi wa15 December. Baba gore rapera. Baba ndoda muzigo riripo. Mari ndashayiwa. Zvikanzi inini handinawo mari. Sinzi uri kuona ndine lodi panapa. Ndikati zvakanaka ibaba. Asi sinzi Changamire anga akambotaura. Saka ndofunga pfungwa dzekuti tidzokerezve pamwe anogona kutibatsira neimwe nzira. Zvikanzi zvakanaka enda. Unotipa mhinduro ndobva ndaenda paya. Ndakasvika ndobva ndavashaya. Ndadzokera kumba. Musi wa1 ndobva ndaenda kumba. Ndasvika ndati baba ona. Mari ndaishayiwa asi zvezvitarisai mone ndaane 3 months baba. Handina bonde nemudzimai. Ngoda mudziko randinaro. Mama wakadera vachiti musaswere kunetswa nemunhu akaita zvinhu zvake akazvirombera pachizvake uye akagadzirwa nevakadzi vake. Ndakati mhai hazvina kutanga nhasi even mukadzi wekutanga asi ndasingazvicherechedza asi ndaakuzvicherechedza izvo kuti ndodambudziko randinaro. Sinzi mhai dambudziko rakambotaurwa sinzi baba dambudziko rakambotaurwa richiri mudiki.
vakabva vatoti isusu takuenda kupolisi sinzonga wakamboenda kupolisi ndisina kuita violence vachiti zviri nani kuti tibvise mari mwana anyore pane zvaaramba achiita achinyadzisa muti wakabva wabuda ndobva waenda handina kuziva kuti waenda kwamambo Mandela vaibva vasvika bva wataura kuti mwana aramba kutongwa kunoku akaramba kutongwa kwachief mutasa saka isusu tinodawo kuti tiende kupolisi tipiwe peace order mwana arege kusvika panapa saka ini ndakazorwa ndakudaidzwa kupolisi ndobva ndaenda kupolisi musi wa8 court ndobva ndasvika zvikanzi ndakasvika pamba pababa nedemo uye neBennet nerekeri ndoshona yakataurira pandakasvika ndakatogara pasi pemurichi ndikatotaura nababa vachitumwa tiyawo vari pasi pemurichi handina kurwa nawo asi ndakangoedza kupindura kuti mama dambudziko muri kutaura kuti mini ndakabata zvandakabata handina zvandakabata nei wanipayapaya kwakamwedzi pama ndokatoda katangogadziswa then ndizodisconnecta zvakaitwa pamwana kuti mwana uti tizomubatsirika akwanisa kumisa musha wake saka tichibva ipapo musi wa8 pfungwa dzangu dzakangogumirwa ndobva ndakuchingosvika kuno pamwe ndingabatsirika pamwe chete nababa wangu kuti musha wangu ukwanisa kumira Nyeto wani mwana maizwa maiza winzisa kazi maizisa ya sana ndo gani ngazi ha ndandwa mazwa dambudziko rake ndiri arikuti dambudziko rikondere mbere ana mwana inyaya mbiri kubadzire kushaikwa mberi kwakonzerwa nokuda kwekuti ari kuti munhu haana basa rake ari kuti haana simba rekuva ari muimba yake nemudzimai ndo zvangandisisa iyo achikumbira kubatsirwa kwakandiri acha handina mbiri nyaya mbiri two haana chidaka-daka nekurara nemukadzi haana mafeelings hanzi wobva ati kuti chii yekuenda kwemadzimai madzimai vechingani vechi3 hati saka muri kutina kuzozi mwana aruti handisi kukwapiriza ipapo asi kuti mubatsire kwanikuti mubatsire hamukunyasa kukomoloka kumubatsira pamusoro imama inenge nekwati wakugo nhau yataura mwana kubva ari kuchikoro ichokwadi kuti chete pakabatwa zvakabatwa ndifambe naye matiri takaenda chokwadi kumatiri akanzi iye ane mweya mutsvene uri paro anofanira kushandira ashandira mweya iwoyo kana wasimuka ndo uchamuratidza kuti awane mukadzi waanorarama naye saka tisiya tiita bvute nemadzimai tikati zvakanaka ndobva tadzoka kumba apedza chikoro akakundikana kuita bvute kwaaitaurwa nemweya mutsvene aenda kubasa akauya pafurangeni pabasa auya pafurangeni akasvika obva atangoita zvevasikana aripo semunhu anga apombonoka akuita basa rake mari dzanga dzapo saka ari mukuita basa rake roro akadana nemusikana ndobva aita kusvika kumusha asvika kumusha wakaenda uchechi vaenda uchechi vakaenda vese namai inini ndaandaita kuzana kunoa akasvika akabatirwa nomuprofita mwana tiri kuona kwawaenda wasiya mudhibhi uripo saka mudhibhi iwo enda udhudhure isati waita zvakaipa naye kuti kuona kuti iwe wakaberekwa nevarombo baba vako namai vako varombo iwe wakaberekwa nembereko yeurombo dambudziko repamberi hauzoizoni saka hapana kuita mavhiki adzoka kubasa ndopakabhatikirwa nemukadzi wekutanga zvesiwa mukadzi wekutanga akawanaye wakafona kwandiri kuti baba ndaane mukadzi saka ndoda ndiunze kumba ndakambokafara ndikasvika pakuti zvakanaka zvinoitika mudzimai ngaauye kumba muroora akauya zvesiwa tikaita zvese zvinodiwa mukupemberera muroora tararama nemuroora ini ndakasara nemuroora kumba iye akatipa kubasa saka panguva yakaiti muroora agarisa ari kumba ndaipa mari muroora kuti enda kune murume wako saka aiti akabva kumba kuseni nabhadhi kutanga ramatonge natuwo kuloko parinodzoka anobva adzoka muroora
murume amukudzokera kunze ko zvazviri kudai zvichausvika kuti wauya kumba anga asingarari nemukadzi wacho akasvika pakutiza mukadzi akaenda kunokudzimu kuharare ari chigagi akaenda panokudzimu aenda panokudzimu madetails acho akaenda nawana mugiro ndinawo achigara kueastern akararama ariko gore rese inini kasara nemuroora tasara nemuroora iye akasara akatambudzika ariko kubasa rapera haana chaakaunza kumuroora kana even sende kana zebe charo rakauya nayo ndakararama nemuroora gore ndararama nemuroora iye akazouya auya akadzokerazve pabasa pafrangeni adzoka pabasa pafrangeni mukadzi iyeye akaenda kune murume aimudzinga achienda achimudzinga akauya kumba iye airara mukicheni mukadzi achimusiya muimba yake saka zvadaro mukadzi akasvika pakuzotiza akaenda iye achiuya tamupa ripoti kuti mukadzi wako atiza saka tichiudzwa kuti ari kwauri here kana kuti kwete tikafonera kumadzitezara kwana chaganga saka ndafonera kwakanzi Joshua mukadzi wake asvika kumba kwawo tikati saka zvakanaka iye akauya akapembera kuti baba zvaita mbada iyaye yaenda yainditambudza ndakanga ndisina rugare ndikati mbada yomukadzi wakaenda kotora here ndiye akakutembera kana kuti ndiwe ndikanzi aiwa imbada nekuti ndakanga ndisina kufara Joshua mukadzi yaenda akararama tikati zvakanaka saka tichienda kuchechi akabatirwa kuti iwewe unofanirwa mbereko yako kana kuti mudzimai unofanirwa kuroora unofanirwa kubva pasamanga kudzika ndokataona kunemba yako ukaroora kubva pakuenda mberi ukaona uine matambudziko saka pakaenda mukadzi wokutanga ndakamutsiura semwana mwanangoona yapinda kamwe haitei saka zvazvaita apa ngazisiye chitsvagirawo kuno akaramba mwana ndobva arora wechipiri kuchibheja arora wechipiri kuchibheja akauya zvachizoshuwa naye wakauya akararama zvakanga zvoitika pamba pangu inini mudzimai wake anova murooro wangu akanga kugara mberi kwangu mutono kubvira kugara akadai makuru ndakasvika pakuti mai wacho ndakavataurira muroora mai taurira mwana kana kuti muroora magariro ari kuita pamberi pangu achandisvitsa muchini murooro uye ndine vana vadiki vakomana vari panapa vachasvika muchivi naye saka watsiurei kuti tine tigarisane Joshua mai akatsiura chikava chiriwo mukutsiura kwamai pakabva kuda shoko rokuti mai ari kundirambidza kuti nditsvaire wanze kana kugeza mabedi kana whatever kubika kwese saka inini ndii ndaitomubikira muroora iyi wari tv mumba nemurume wake mai achirwara ari mumba ndaibika ndichipa mai ndichitaurira mwana wangu kana muroora kuti iye mutore chikafu chekuti mudzi vachitora vachidya saka zvadaro ndakasvika pakuti inini ndakundikana ndaremerwa kuti handingatsvagi chekudya akauya usina chinhu kubva kubasa hembe dzavo vayatakurira musagi kuuya kumba munhu anga ari kubasa ndakashushikana ndikati zvakanaka uyu ngaabike pake ega kana abika pake zvichida achashandawo amimba yake ini ndishandire murwere wangu mudzimai izvo ndichitaura kudai atopa bhipi nokuda kwemwana saka zvadaro mukadzi iyo waenda pawo mukadzi akazosvika pakuhura ahura mukadzi wakangobatana vega wakangodzingana vega mukadzi takazomuzwa kuti aenda yamudare masabhu kumuteerera ndo matakaenda tikanoatendawo nyaya iyoyo inini ndakateera nokurwadziwa kwemwana wangu ndikati sisa baba regai ndiende kunzwa nyaya dzayapinda mudare asi iye haana kuuya kunditaura kuti baba ndapinda mudare nenyaya yemukadzi saka zvadaro mukadzi aenda takadzoka tikagara 2019 pakatanga nyaya yemaroto maroto aya akatanga achiti mai imini muri kufamba kana maenda kuchiti muchinamata isaiwo zita rangu pamunamato yenyu mukandisiya kunze mandirasi achitaura namai inini ndakati mwanangu zvabva kupira ndibva yambopfuura tisina nguva akabva adzoka zvakare zvikanzi baba ndarota nemaenda kun'anga manotora mushonga wamaisira muchikafu kuti isusu wana tibatana ndibva ndatarisa vana vangu wana vadiki tikati iwe inini zera rako ndiyo mukomana mukuru nemusikana ari anga ari pamutu iwewe kuti ndingakupire mishonga yekuti mubatane matukana makana marwisana pazvipi handikamubata mishonga mii vakabuda akati ndozvandataura ndobva tararama kwechinguva vakabuda vakaenda kuchechi takati inini chienda kuchechi zviri kutaura mwana kuti inini ndakabata mishonga inini mai muri kudai zvichida kuchechi kune zvinobuda wakaenda kunamata akanyengetera vakanzi
iwewe mukomana tiri kuona kutaura nyaya dzemaroto awataura maroto aya zvichida baba wako ari kutunganidzwa fesi mberi imi pamunoona kana vanofamba muzviprofita vanoona fesi imberi obva fungidzira kuti ndiri saka iwewe chinamata kuitira kuti hope dzako dzinyatsokukujekesera kuti uone zvipiti wadzoka kagara pari nhau iyoyi haina kupera yemaroto yakabva yaramba iri ndande kusvikira adzoka kwandiri baba ndiri kuda kuti nditaure nemi nekuti muri baba veropa ndikati iwe mwana wangu iwe uri mwana wangu iwe unouya uchiti kwazi baba ndiri kuda kutaura newe uri baba veropa zvabva padi uri kuchikoro waikumbira bhiro sei iwe kana kuti bhuku rapera kana kuda mafizi waikumbira sei anditi wasvika uchiti baba ndauya ndiri kuda mari yechikoro bhiro yapera bhuku rapera ndozvaunofanirwa kuita kana wasvika panapa ive nepaukwaya nemukadzi wako wakandikumbira kuti baba veropa wakati baba ndoda kuuya nemudzimai wangu pano ndikati uyai saka nhasi wakunditi weropa sei pauri kuti weropa ipapa neni hatichatendera kubasa kwako kwauri kuenda kwanga kutenga gold anga abhaya saka handigutsikana anoita zvegold achienda ikoko saka iwo kana wanditi weropa ipapo saka hazvichadini neni hatiwirirane ndikasaka inini baba dambudziko randilandiri wana wakadzi wangu vari kuenda vasina vana wairi vese vaenda zvakanaka mwanangu iwe wakanditi ndakatsvaga mishonga yekuti ndikudzivisei saka iyeni handichagoni kuti ndiende newe kumaprofiti emumakona handichagoni kuenda newe kumachechi kwaunoenda nekuti inini ndopinda pamugodhi iye taipinda naye akabuda akaenda kumadzibaba saka inini handigoni kuuya kumadzibaba kwako iwe ugoni kuuya pamugodhi kwangu asi nyaya yataa kuita ndeyekuti ini newe kuti tipedze dambudziko riri pauri ngatiendei kwasabhuku totsvagirwa kana kuti toenda kwashe akaramba mwana wangu akasvika pauzopoka vana gogo ini ndakarora kwahamuna kwadi ndikunda hamuna kwadi wakaenda kwahamuna kwadi wakasvika wakataura kuti tauya gogo ndikuda kuti muuye kumba akaenda kuna mai vangu ini gogo ndikuda kuti muuye kumba naanatezvara vangu hanzvadzi dzimidzimai akasvika akataura kuti inini ndakauraya nyoka pamba asi kuti nditaure namai mai vakudairira pavo saka zvoureva kuti nyoka yatauraye ndiyama nekuti dai yanga isiri yake angadai ari kudaira zvakanaka ivi nyaya dzako dzauri kutaura dziri kubva padi urati waenda kutaura kwatezvaro wanowana sekuru wako auona kuti wazviturika here kana kuti waturika ini imhosva yavaita zvanzi hani zvato tararama wanambuya vaya vakauya zveshuwa wakataura neni ndikavati zvakanaka wanambuya zvamauya zvanaka mwana uyu neni tikutadza kuwirirana patikutadza kuwirirana ndepekuti iye ari kuenda kwamadzibaba inini ndiri kuenda kwamukuru saka kuti tiende kumaprofiti mairi ayo handisi kwanisa zvamauya zvanaka ngatichiendei kwashe imimi wanambuya muripo zvatichasvika titinongedzerwa kwashe ndo zvatichashanda nazvo zvandaakuda ndezvekuti chokwadi chibude pachena chekuti kana ndirini ndakaisa mhepo pamwana uyu nokuda kwemishonga yandakabata irimushaisa mbere kana kuti mai vacho zvokuda pachena mwana akaramba akatiza isu takafamba tabati 100 meters ndakazobva popota atotiza ndikadzoka akati baba rova heni ndakatodzoka nawo mai rova heni baba ini mishandisa heni zvakanaka mwana wana gogo mwana atizo neusiku ihwohwo ndakabuda ndikauya kupolisi paruda ndakasvika paruda na 3 o'clock ndakarara ndichifamba ndiri kutsvaga rubatsiro kuti mapurisa vendibatsirewo kuti mwana uyu ndiende naye kwashe tikanzerwe kana kuti tifambe dambudziko rake rigadziriswe akaramba kutanga tabva tagara tararama kudaro October 2023 akauyaje arisheedza wanagogo wake ukahamuna kwadi obva vaibva asheedza wekwangu ndobva aenda vekuchechi bhavasheedza nasabhuku avasheedza kuti vauya vese havana kuuya nokuda kwemashoko akataura kuti inini ndakusheedzai kuti muuye kumba kuna baba kake kupedzisira ipapo takuti atanga adini atanga ndikuda kuenda ndine chizvombo zvangu saka ava vakati isusu hatiendi nekuti kana kwaane hondo hatingaendi tienda kuona mwana wedu achitemwa nekwamuna kwadi mai vangu vakati ini handiendi kuenda kuona mwana wangu achitemwa wekuchechi vakati kana wakuita zvako zvako zvipedze sabhuku akati inini chishava chiitwe mubhuku rangu ndiripo handizvikwanisi enda woita tichauya tadini tanzwa zvawaita saka akauya zvishoma siti asvika zvikanzi baba wanagogo wauya ari panapa ndikati havana kwakanaka here ndanzanda wati wauye kuwana gogo ukadziwa kwangu ndikati havana
Ikanzi kuwana sekuru wechechi ndikati hawana. Taizwa background. Asi pane pandanoda kusvika pasara. Ndipo unofanira kutanga navo parikidzwa. Hausati wagara. Nyaya pairi. Chichemo chemwana wachizwa. Saka uri kuti ini chichemo chemwana. Chichemo chemwana handina kuramba kuchigadzira. Ndinofunga manzwa ataura kuti chakaenda semhuri kumaprofita. Tichiita kuti wauye wagadzirise dambudziko kuti ripere. Muprofita akakundikana kuwa. Aiwa. Makaenda kuprofita wani? Takaenda, tingati pokutanga takaenda 4. Makaenda 4? Ese maprofita ari 4 ari moti chii? Wokutanga wataura kuti fuwa. Akasvika akati, baba ndiri kuona mukomana mukuru ndiani pakati penyu, ndikati ndini. Ndikanzi baba tiri kuona muri kunongera kuti mimi ndinzi makaromba muri kukonzeresa mumusha. Hamuna kuromba asi kuti fese yenyu ndiyo yatungamidzwa mberi. Mukaenda kumuprofita asingaoni anokutaura kuti makaromba. Kati zvakanaka. Ndikanzi saka nyaya iripo ndeyekuti pamba penyu paida kuti pauye wanoshanda kuitira kuti mhepo iri kwedini ibude. Ndikati zvakanaka. Ndobva abatai mwana. Ndikanzi mwana iwe tikuona waita mukadzi wekutanga aenda nechipiri aenda. Izvozvo unoichita une mwana ere? Ndikanzi zvakanaka. Saka chinyaya iri pauri ire panyama yako ndoparoda kugadzira. Makii ndinawo, anga ine makii emoto. Akati makii yako ndinawo, ndinozigadzira zvikakinuka zvese. Saka nyaya iripo ndeyekuti imi musasagumira panapa, fambai. Kana makundikana mati ndinokazi makii ndinawo, ndinokwanisa kukinura zvikafamba. Kubva mati imi tikati zvakanaka vakinurwa haana kukinurwa. Ndo patakazoenda semhuri. Iye akati kana maenda munodzoka semhuri, mata kuti mudzoke panapa, asi hamusi kugumira panapa. Saka takazodzoka semhuri. Tadzoka kuyako ndo paanga takasvika pamba pake abuda ati achadzoka kuma9. Mudzimai wachandobva afonderana naye. Ndikanzi baba ati achadzoka kuma9 akuya kuma2. Tivata tomirira kuma2 tinomirira. Ndobva afona ndikanzi atoti pamwe handichatowe ndichava manheru. Tikati hatichamiri, ngatidzokei kumba. Tiri mukudzoka kumba tapa station taona imwe mota yaida kutitakura kubva uchisuko kuuya kwaMandere. Ndopatakaona zuva ari kuuya nemudhudhu. Tobva tati ndiyewo waningina ndobva wachienda. Waenda kunotaura naye. Isu takasara tichiteera. Tiri watatu sezvizvi avo 2 waenda. Wataura zvangotaurana wakawirirana. Isu tichisvika ndopaka vatanga kuti ini handichaenda. Handichade kuenda baatoti bhizu baatobuda pautoenda kumba kwangu. Takasara takangomira parodi. Chakatiza hatichisiyi. Ndobva tadzoka kumba. Tadzoka kumba takapa ripoti kumba. Tikati zvakanaka, ndini ndakataura ndikati zvakanaka, handiti takafamba maprofiti 4. Saka hapana vamwe ere wamungatora vanouya vachiita basa iri. Akaramba akati inini handisi kuda uyu, ndiri kuda zuva iye. Ndiye vandoda kuti auye panapa. Tikati zvakanaka, saka panoitwa nzira dzipi nekuti isusu tikasvika anotiza. Asi arida kuya pamba pangu, saka anozoshanda sei inini ndiri pamba pangu. Uye arikuda futi kuti ndimubhadhare, achabvisa mari yacho ndini. Saka ndinomubhadhara sei? Uye achashanda sei inini ndisi. Joshua takambokakaura tikasvika pakuzoti ngatidzokerezve. Saka pandanga ndisina kusvika ndipo kuti uyu mukomana akandibatira demo muna October 2023. Saka inini kuti ndifambe naye kuti tiende uku tiri 2. Ndakati hapana anoenda pamberi. Anoenda pamberi ndiani? Inini akanditi baba wangu wakaomamwa. Ndikaenda pamberi zvaanoda rangarira mashure mangu handizvizivi semunhu akandibatira demo. Nyaya yedemo iyoyo mukafonera Ishe Mandeya izvozvi anokupindurai iripo. Nyaya yedemo kumapurisa iriko. Musi wa8 ndakaenda kukoti paDC iriko. Nauye demo. DC mamwenda kuni? Ndakazoenda kufumbira Pisoda. Ndanga ndisisina rugare pamba. Saka Pisoda makapiwa? Pisoda ndakapiwa. Rugare rwapo? Harusati rwapo nekuti stiri changu taamunomuda. Aiwa, ndozvatoda kuti ndikutaurire. Kuti munotonera mwana wako Pisoda solve problem iri. Chaita kuti ndiende kotora Pisoda ndechekuti inini amwariti nenyaya yekuti iwe mukomana paurikutaura nyaya yekuti uda kuti baba wako akubatsira,
uri kuzvitaura genuinely here kana kuti ngezvekuda kuti isusu tifare muno kana kuti titi iwewe hauna nyaya, baba wako ndiye ane nyaya, wauya muno muda zvekubatsirwa chokwadi here kana kuti nekakuhanda kauinako? ndauya ndichida kuti ndibatsirwe ndisikuhanda but then kana kubatsirwa unozombobatsira baba demo sei? right, kumashure handisikuramba, ndakasvika pambuya handina kusvika ndakanga ndichibva kumaricho, ndakatosvika ndichichema ndabva kufonera tete, ndikati tete zviri kuita baba zviri kuramba kufamba kuti tibatsiridzane. Kufamba murikufamba sinofamba mapostori ndizvo kusiri mapostori kwedu isusu munofamba right. Changamire wakatiendesa, baba akanga achiramba asi tama changamire takaendeswa pane munhu. maendeswa wakanzi chii? Pakabvunzwa mubvunzo kwabereko wangu kuti dambudziko iri kutanga here kurizwa uye hamurizivi. Vabereko vangu vakati zveshuwa takamborinzwa, zvikanzi ngatigadzirisei dambudziko. urizvamanduva ipanuaa dzimwe n'anga dzamunoenda kana mapostori amunoenda musandopedzewe mari. unoenda iwo kuti mupostori anosvika achikubvunza kuti dambudziko akamborizwa here kana akamborizwa, ndozvandafambira here. Akanga atawatsanangura nhoro, angatsanangura kuti chii ndozvati kudai. akanga ati pamwana uyu pane nhau iripo yerhepo iripo yechikadzi yakagadzikwa pamwana uyu, ndoyatoda kuti titute, then tikaigadzirisa parudiwa mhepo yechikadzi iyoyo ndeye kuti usadini, usarore here, usabare here. mutsanangura wanga achiita kuti ikasagadziriswa pasi. iwewe wakamboenda here kuna chiremba chiremba ukanotestwa fertility level yako? hauna. sei? pfungwa idzodzo ndandisati uwe ndokasanga kupedzana kuchinetira kuchinetira nemapostori, asi iwewe urume hwako usina kusimba zvekuti unokwasaubara mwana. nyangwe mupostori akakuti ndiye makii, haana makii, because next thing makii akutaura ndekuti acharara nemukadzi wako kuti ete mwana ozoti ndewako. unoiswa vanhu zvedu izvoto wozi wakadzi wakawanda uruzwa kuti wakarara nemupostori, wakarara nechii? inyaya yekuti anoenda kustovhata wazi baba murume wako haana mazaiba, kana kuti urume hwake hamuna chiri muba, haufi wakabara. Saka chiregera inini ndikatanga ndaisa wangu inini wounomikisa newe murume wako, wasvika kumba mwana unokuda. angaunzwa zvindo zvadaro mukadzi wako, mukadzi wobva watotambudzika, iwo zvona mukadzi ako kuti abamboye zvinenge zvazoita zvaita, asi handi zvako baba, ngezvemupostori. saka ndosaka nditi iwe usarame makatarisa kunzira chii imwe chete, handiti enda futi kumadhokita iwe munotariswe kuonga kuti iwe wakambomira sei, wobatsirwa nekumadhokita kana zvichibatsirika. kana zvisingabatsiriki madhokita anokutaura kuti zvichwa kuti mwari mambo hapana zvikuru, because zvakafanira kuti dambudziko renyu ndere kuti ka iwiki erection handiti sahowo nguva yayasvika yekuti muda kuti mutambe mutambo, sahowo kuti asumuke sewamwe varume hakuna, wobva aramba ake akarara. asi ropa renyu rakumhanya nepfungwa zvese kuti nguva yasvika ndidye bota rangu. chidya bota oye, bota harichadyiki. chidya bota oye, bota harichadyiki. why? because bota rino rikapinda mumuromo handiti rinobva radzoka, rinobva raratsikira pasi. munozwa mambo zvandoveza kutaura kuti dambudziko rinokwanisa kunga riri rako. iwe chimboenda kunana chiremba wamboteste kuti pandiri kutaura kuti weak erection ndepekuti pane katarisiro karipo kekuti sahongohongo wanofanira kunge waone kastrength kana kasimba kekuti kana wakamirawo wozi pana bambo wakamirawo. nepamwe pokuti iwe unoti wakamira asi iwe wakakotsera. saka kana wakakotsera manje chinobuda padini? hapana ba. mai unonga redi
anadini, anakwenda pamusoro pemba, anadini, akakupidza nesiketi, asi chinobuda padini. Iyoyo harisiri dambudziko rekuti chii, rekuti inoda mupostori bero. Idambudziko riri papi? Pauri ruda chiremba kuti aritarise kuti chiri kukonzera apa chii. Kukozanisa ndambozwa murume ane eji yakaita seyakwe arikuti kuti handina kana shungu nemukadzi, kusvika pekuti iwo unobuda mubhedhi mukorara mukicheni, mukadzi wako akuzogarira baba wako beya, waenda pahiti, waenda pahiti, chabuda apana. Because baba unotochema kuti ndakazotaura namai kuti taurei muroora kana ari mberi kwangu ngaagare mushe kana. Muroora akusvikira pakuti zviri nani baba wacho adya yake bota racho. Igai ndipa hangu baba wacho bota racho kana mwana wacho azvitadza. Indokona musikana kusvika pastage yekuti mukadzi anopfeka mabhegi kuti ndaenda panapa vakomana chiripo hapana. Woti waenda 1, waenda 2, waenda 3. Izvi dambudziko harisidiki badambudziko rako. Dambudziko rako rakakura. Asi rinoda kuti ite sei? Uite a positive mind. Kuti ubatsirike. Haufaniri kuita negative chii. Kana ukatanga kufungira kuti dambudziko rako is because of, rakutokunetsa. Zvakafanana nekuti bambo usingarwari chaiko, usingarwari. Pfungwa dzako idzi dzinokwanisa kukonzera kuti John asazwe hope. Mazwa bambo, pfungwa dzaidzo dzamunopinda nadzo pamba dzinokwanisa kuti John uyu asambozwa kuti musha munopana wapinda voramba akari kutsikwe hope. Asi chakonzeresa izvo ichi ipfungwa. Bvisa pfungwa mauri dzekuti handichazvigoni, kana kuti pandiri hazviiti, zvingobva zvaramba baba. Chimboita imwe musi wobva kuti nhasi ndiri kuenda, nhasi ndingoita bhazi, muone kuti hazviiti. Andizveri baba, pfungwa dzenyu ngadziite positive, ngadzisaite negative. Dzikaita negative chinofamba hapana. Magumbezi bambo is a psychological game raunongochitamba. Zvakafanira kuti uri pamusoro pemunhu wobva watukwa uri pamusoro pemunhu, you can feel it kuti bambo wari kuzasi waona kufara wagumbuka, he goes to sleep. Asi handiye atukwa ba, atukwa chii? Ndiwe. Asi pfungwa dzako dzakutaura kuti chii? Watukwa. Unoziva zvinozoda kana kuti mukadzi uri kufirira wozwa mukadzi atoakambo munomboitea nechadozwa muidini, unenge wadzikisirwa makore. Asi wadzikisirwa makore zvaenda kobata musoro kuti saka chikakomana ndiri kufamba nebhora, wozwa kamira bambo hauri kufamba famba. It's a psychological game. Zekuti munofanira kudini, munofanira kunzwisisa. Chimboendai kwachiremba, monotariswa nachiremba kuti 1 anokwanisa kutesta mbeu dzenyu. Mbeu chaiyo yamunoita anoitesta, woona kuti mbeu yakasimba zvekuti iite mwana ya. 2 wokutarisai kuti muone kuti sei saJojo wasimbozwawo kuda mucho wala mucho anga mubona matariswa zvese izvozvo solution inodii inobuda. Tite sababa munomboitawo here kana kuti makarara mombozwa mukurara nemukadzi momuka makazvispoira, munombozviita here?
ya izvozvo zvinoitika ndopaerewa kunzi munhu ane nhau iri paari yechikadzi iri kumushandisa. Ndakambobatsirwa nemishonga kuna chiremba kana director wachangamira. Ipapo zvakange ndichishandisa mishonga iyoyo zvakatombochinja zvekuti mudzimai akakiyega akatonga achiti izvozvo zvachinja dai zvikakurumidza zvakari kudini kubatsira. Saka ndomukuenda kuna baba kuti baba ngatimbobatsira. Mira. Ndatima wetu zvinhu unoita. Handizvo. Unoita. Asi dambudziko rako ndokuti kana wakurara nemudzimai chinofamba hapana. Asi wabva kutaura kuti iwe pawakambobva kuno mumwe chiremba mukadzi wakanosangana naye wati bambo at least 5 out of 4 out of 10 keep on improving. Ndizvo kutaura. Saka mukadziyo zvakazodzokererepi pasi futi rii zvadini futi. Takanga tisina kuzodzokera kupedzisirwa dambudziko renyu richinzi ripedziswe kugadziriswa siti Maria. Saka iwe uri kutoreka spiritual wife. Wozviitika kamanya pachiwana. Kana uri murume handizvo. Pana wakadzi vanokwanisa kuuya kurara newe usingazvizivi. The same applies kuvakadzi. Kunowo varume vanouya kurara newe usingazvizivi. Asi kana wakapiwa mukadzi iyoyo, dambudziko rapo ndokuti that woman becomes jealous. Saka anoita make sure kuti every time paunozwa kudaurana nemukadzi mafeelings iyo anowadzikisa. The same applies kana uri murume unonzwa every time anditi paunoda kuzwa kudaurana nemukadzi wako mumba zoramba. Asi womuka makuseni uchizozwa kuti nezuro ndenge ndakarara nemukadzi chete mhope. Mukadzi endera kudini ndiye ari kuuya. Zviriko handisi kuzviramba. Asi ndiri kuti ngatisatarise chii one side. Ngatitry kwese tione kuti zviri kupi. Ko chiri kutarisai kuti mudzoke kwamakamubatsirwa kwamakaona zviri kufamba chii. Mari ndo yanga yashaika ndokuzodzoka kuna baba ndichiti baba chindibatsiraiwo sinzi changamira wakati kana zvaramba pa 2 months munodzokera ndinogona kuwana zvinhu zvekuita. Baba wakati handina mari. Mama ndopo wakasimudza muromo wekuti munonetswa nemunhu akaita zvinhu zvake akagadzirwa nevakadzi vake. Ndopandakadzokesa futi kumashure ndichiti baba dambudziko rakareba ndichiri form 1 neform 2 muchitsanangurwa fambai matuimana nemwana mugadzise nawo kuti mushobora ndakuenda Johannesburg Saka kana dambudziko randinaro nevanhu vakawanda, mukaenda kumapostori anoona asingapi solution, kwandiri it's a mere waste of time. Wanenge wachida kukukanisai munhu iye anokanisa ndoda muprofita yekuti shamwa zvisikauri ndezvakati zvinogadzirwa zvakadai chiro ngari vatagadzisa ubva ugadzisa zvakadai nokuti anogara kuti vambo unekazorana then what une mukadzi ororana wanditaurira then what ini chandauya kuda kuti mukadzi uyo abve pandiri noti kuti iwe uye konditaurira basi wanditaurira then what chandoda ichi ndoda kuponeswa. Saka ukanditaurira usingaponesi zvati kana umwe muprofita munhu andisingadi machechi enyu aya umwe andisingadi munhu wekuti waona kuti problem yemunhu ane yakati woti pamwe problem yenyu inoda kushinga kunamata manheru na2 yeiye mhuka yemunamata muchimuka makuseri na 6 namata handizvo zvinoita ukaona kuti nditamata negative means you have failed kundibatsira. Bambo enyuka inini bambo mwana ndewenyu wazukuru munowadowa ndikutochema kuti ndikurwadziwa ashoko anotondita saka chibatsirai mwana ipapo handisi kuda munhu ari mudhinaya moti mukauya kudare kuno kumatogara makaronga kuti handisi kuzvidava hatiwirani ndati inini zvemapeace order nechii zvese nechii zvese chimbozviisai kusaita batsirai chii
batsire mwana. Kana muri zvimwe zvacho zvamubatsira kuzvigoni. Handizi munoenda here kusiri kwechechi dzenyu? Ndinotendera asi baba vairamba ndokandakazozvaa. Ndosaka ndokufunda. Baba. Chechi yenyu inobvunza here kuti muende kusiri kwechechi? Tangamire. Ndinofunga ndikutaura kuti takaenda kwachiremba akapihwa mutombo yekuti adye. Kuenda kwachangamire kwaZinata ndakasiya zvechechi. Ndikaenda kuti abatsire. Asi mishonga yacho changamire haana withdraw. Takaenda muna zvakaitwa utopi. Musi wa 15 November 10 November akauya ndikamubvunza kuti saka zvawambodya mishonga yacho chii chaita? Pane shanduko here? Akati ini zvautondirwadza musana wangu kana basa handichaiti. 15 December akadzokera. Chinoti musana warwadza zvochimba. Hatichazivi. Ukamwa guchu, ukamwa chaunomwa, handiti wozoregedza kuzviburitsa mukadzi apo, zvinorwadza musana. Saka iye akati ndaregedza. Iye ari kudya badzi, asi mukadzi wacho haana. Handiti mukadzi ataura kuti kanzi zvangu kuti chinjeya. Aiwa, Zvichirondo zvanga zvikaramba zvichidini? bado zvatutaura kuti warume kana unomwirei guchu kana uzoti mukadzi wacho kurara naye hauna. Unoona kuti zvoite sei? The next thing will happen. And was kana kuti ndakutadza nekuita nebasa musana wakurema zvese zvakurema. Urume zvewazara ngaubude. Chiri kuite free. Budisa zviri musana ungazvibude. Ukazvichengeta unopedzisira wakurwara. Izwai bambo, chimwe chanoona bambo pamwe. Bambo mukati muchimuka kamoti ndazienda kumatimana ese wotendera wogara gari matima. Bambo usazviwadze izvi. Ndaona munenge muzviti wanzei bambo. Yes, munobhiliva kuti Mwari achaita, ende achaita Mwari. Asi mungaerenga Bhaibheri, Mwari anozvibatsira. Baba, mukoro ndio batsira mukoro. Batsira mukoro, iwe mukoro itase batsirika. Tiri ipapo ndandichikungirisa. Kuti iyeni nemukomana kuti zvinyatso kuti zvaita ndandichidawo vandinenge ndinawo zvinhu zvichinyorwa pasi kuitira kuti zvinhu zvaitwa totenderana kuti zvinhu zvaitwa iye achizviitawo tozoona zvinhu zvaitwa izvi. Gospel ndawenga ndipo kuti unoenda kuna chiremba wosvika wopiwa zvekuti uite umwe udye wodzoka wasvika kumba wakuti ndawe chechi hauchamwi zvinhu zviya hauchadyi zvinhu zviya saka uri kuenderei manje. Chimbotarai ungwe Ini ndinoziva kuti shuwa uyu mwana wangu asi nyaya iri ndeyekuti mwana wangu kufamba naye shuwa tiri kufamba naye asi dambudziko rake nderekuti inini kana achisvika anotaura kuti inini munhu ari kuzviita ari kupanapa kuti tizoenda kupisodha musi wa1 ndaitorwara akauya akataura kuti ini wewe baba uri kutongwa nemukadzi panapa inini mukadzi wako ndiye ari kukutonga ende inini kwese kwandiri kufamba tambo dziripo panapa dzoda dambo rwapamba panapa kuti inini ndibereke ende munhu wacho ndiye mukadzi wako uyu anotozviziva kuti izvozvi zvinhu ndaapakati saka hapana chiri kufamba pakati muupenyu hwangu just because of chini mukadzi wako uyu. Inini ndakati zvakanaka mwanangu ndazvizwa inini masoko ewagara uchinditaura ari kundirwadza inini chandakabataira ngatichidzike futi kwamambo toone kuti tinoita solution yedu since mambo akangati 3 months inodzoka futi tochidzika futi akataura akati ari paini pangu akataura akati kwamambo wako kwatondera mhande ikoko handisi kuendaba tondera iwako ndiyachabvuma chuya panapa ndikati alright ndirakwenda kupiwa tsamba ndikwire kwani kwamambo utasi
Akati mutasa wako iye ndiye achadzika panapa. Achinongedza pavharanda pano. Mutasa wako iye ndiye achadzika panapa. Yeti ndandatoa separate kuti baba edu muchipinda inyumba nokuti asha dzangu wagwini dzacho dzadzisisina kumira musheva. Mi baba chipinda imba ndochisare minda ndinongedzana naye. Alright, ndakuchenda kumapurisa kuti tigadzirise dambudziko nokuti isusu tega hatichazvikwanisi bamwana. Akati iwewe mapurisa kwachinenda. Izvo mwana achipinda kwaandibai. Makamboenda here kumaprofita ekwaandibai munyasozwa kuti arumbotaurwa kunzi chiuyu. Because uyu mwana pane zvautaurwa nemaprofita ekwaandibai. Saka imimi zvakanaka kuti mukumbire andibai, moenda naandibai moti chimbotitaurireiwo kuti nyaya dambudziko remwana wedu riri papi kuchechi ikoko. Ya, ipapo zvinogona kuti zviitike tiende ikoko. Tatodzwa muno kuti ndogwari kwenu. Isu taiziva kuti aenda kwamadzibaba. Izvo ndo patatodzwa kuti ari kuenda kwaandibai. Ime ndiye unaandibai mubatsiri. Muzvoti maprofita otaurwa kuti mwana uchimunetsa pane mwana chii. Muripo, tisaende panomudenga napo. Tinoenda. Usazvara zvishamiso. Kuenda tinoenda zichandani kukumbirisa kuti ngazviitwe paine wanotimirira wanotivayananisa pakati. Kuti dai kutozi because ndikuona kuti mwana ane pfungwa yekuti zvikuitika pari pane mweya uripo wamunoziva ine. Ndizvo chaizvo. Saka kana yakadaro ndosaka ndabvunza kuti zvitendero zvenyu zvinobvunza here kuti mufemwe. Aiwa, tinotendera. Endai Nekuti dambudziko riripo. Endai panzamba pamunofemwa muzviti zviri kweri. Asi kwachiremba musakangana. Chimboendai kuti amunotarisike kuti kwachiremba kuti mwana chii chiri kunetsa. Zvakanaka chose nekuti isu tikaenda kwese kwatinoenda tambo yaari kutaura yepamba pasina kusvika anosvika kudambura tambo iro zvese zvinoitika zviyeinhano mwoyo wake unenge utoda kuti zviri pamba kana zvaitwa zvese zvako. Aiwa, tiendei panzamba. Vanofanira kunge paine vairi vatatu here munozivawo mudaitwa kubatsira. Mofemwa muone kuti dambudziko uyu mweya wacho kuzwe mwana uripo uri papi mubatsire mwana. Next.